Maranze emtsawa baba anobva kumba yake asiwo tichengetesa mwenje mupasi rino. Rega mwenje yenyu ipenye, ipenyere munyanza. Zvimwe pananyura munyanza, uyo mungaponese. Pasi razara nedima, mananda aotinira. Vazhinji vakarendera kuona mwenje yenyu. Rega mwenje yenyu ipenye, ipenyere munyanza. Zvimwe pananyura munyanza, uyo mungaponese. Pfutisa mwenje hama, vamwe vari mudima, variko yedza mudima kusvika kumagumo. Rega mwenje yenyu ipenye, ipenyere munyanza. Zvimwe pananyura munyanza, uyo mungaponese. Tinoda kutenda Mwari panguva dzino, hama nevadikanwa munzvimbo dzese dzatiri, nemukana waanotipa weshoko rake mukuridzidza nekuriteerera, nekuti ndiye Mwari wakatiita. Anotipa shoko rake kuti ritiveze, ritigadzire kuti tifanire denga. Tinoda kudzidza pfungwa duku inowanikwa pana Genesis chapter 32, but tisati tawana nguva yekuidzidza, ngatidzorei mukana wemunamato kuna Mwari vanoshamisa vari kumusoro kudenga. Pakudzidzwa kweshoko renyu, tibatsireiwo kurihwisisa. Pakudzidzwa kweshoko renyu, tibatsirei kuti ritiponese. Ndo munamato wedu muzita raJesu unogara nekusingaperi. Amen. Pfungwa yatinoda kudzidza nezvayo ifungwa yaJacob. Munoiziva Jakobho naIsau, munovaziva vakomana. Bhaibheri, shoko raMwari, rinobudisa pachena kuti chinhu chakanga chakakosha mumazuva avo hwakanga huri udangwe hwemwanakomana. Udangwe chakanga chiri chinhu chaibatisiswa mumazuva aya. But rangarirai kuti Jakobho anoita mutakitiki namai vake kudzamara atora udangwe nenzira yake. Inzwai vanhu vaMwari, zvinhu zvose zvatinotora nenzira dzisiri idzo zvazvitizorodzi kusvika parufu. Kana nyasha dzaMwari dzikasatiwana, tinoramba tichingochema nezvinhu zvatinotora nenzira dzisiridzo. Rangarirai zvaanoita, onogadzira nyama. Munoiziva nyaya yacho. Baba vataura pachena kuti ndoda kukomborera iwe dangwe rangu Isau, but inda unonditsvagira yokudya yakapfava yakanaka. Kwai Jacob namai vanohwa nyaya iyoyo, ndokunogadzirisa nyaya. But chinondigwadza inyaya futi yaIsau. Isau anoti achisvika, anosvika oita sekunge aisadya pamba ipapo, anosvika achiita sekunge hapazi pamba pavo. Inzwai vanhu vaMwari, rimwe dzungu ratinoita rinotikosta zveupenyu hwose. Isau chero dai ainonoka aizodya, chero dai ainonokegwa nechikafu, ane nguva yaaichidya chete. Chero chaidhileya hazvirevi kuti chaisauya. Delaying is not failing. MaKristu mazhinji haagoni kumirira. Nhai Isau, wadiwa mira yatanga yapakugwa kunhuwira. Hongu, iri kunhuwira, haina kutanga kunhuwira nhasi, yagara inonhuwira. Ko dambudziko robvepi? Mirira nguva inokwana. Saka ndo panobvira nyaya yavo. Jacob otiza, oinda kwana sekuru ake. Saka paanodzoka manje akuda kusangana naIsau. Rangarirai kuti paakaenda kwasekuru ikoko akanotsotsewa nekuti iye akanga ari tsotsi. Saka zvinhu zvetsotsi zvatambotaura hazvisiyani newe. Unoramba uchichema nemutangiro wake. Kwai unotsotsewa, ndo musi waakafunga kuti zviri nani kudzokera kwaangu kuri kwedu. Saka toda kudzidza pfungwa inowanikwa pana vhesi 10, Genesis chapter 32 verse 10, 11 na 12. Verse 10. Yes. Handina kufanirwa nenyasha dzenyu dzose nokutendeka kwenyu kwose kwamakaitira muranda wenyu, nokuti ndakayambuka. Ndakayambuka Joridhani Yeah. Netsvimbo, yes. netsvimbo yangu Yoka. Zvino ndava mapoka maviri. Yeah. Dondirwirai paruoko rwomukuru wangu, Yeah. paruoko rwaIsau. Yeah. Nokuti ndinomutya Yeah. kuti uchauya akandiparadza Akandiparadza. ini, Yeah. namai pamwe chete navana. Yeah, verse 12. Ndimi makati, Amen. zvirokwazvo ndichakuitira zvakanaka, Yeah. ndichaitawo rudzi rwako sejecha regungwa, Yeah. risingagoni kuverengwa Yeah. nokuwanda kwaro. Ya, saka Bhaibheri, shoko raMwari rinototaura pachena kuti mukomana aiziva nyaya dzake. Zviri nani kana uchiri kurangarira. Pane maKristu asingacharangariri, vanoti nyaya dzavo kana dzakaitika vanoda kupomera vamwe, asi varivo vakatanga. Pane vanhu vasingabvumi nyaya dzavo, but uyu mukomana unoziva hake kuti my history is not well. I started this journey on a crooked way, ndakatanga zvisakarurama. Saka anoti kuti ndihwine nyaya yangu, ndinofanirwa kudzokera kumirayiro nezvipupuriro, ndinofanirwa kudzoka panguva yekunamata. Saka anouyawo zvidurura pamberi paMwari: handina kufanira nyasha dzenyu. Vakakomborerwa maKristu vanoziva kuti they are not worthy, havana kufanira, vanogona kubatsirika pachinzvimbo chaMwari. Vanhu ivavo vanoenda kuna Mwari nekuperera, with their feebleness, nekupera kwavo, nekushaya kwavo kusimba. Jakobho anonowira oti, "Mwari, handina kufanira imi. Rangarirai zvamakandiitira. Makandipinza paJorodhani ndakabata tsvimbo yoga, hapana changa ndinacho." Saka aingoziva kuti I've got only this stuff. Kana ndikasangana neshumba, ndoya ndichagwisa nayo, but pandodzoka ndava nepfuma nezvinhu zvizhinji. Inzwai, vanhu vaMwari, tina Mwari ari provider muupenyu hwedu. Zvinogona kuita zvezvakugwadza mazuva ano, zvogona kuita kunge zviri kukuremera, zvogona kuita kunge seunge wakundikana. Rangarira kuti wakanga uine tsvimbo iwe. MaKristu mazhinji havagoni kutarira paiva nesutu 1. Vanoona kunge varasikirwa nebasa, iye achiri kutombogara mutauni. Havagoni kuona kuti zviri nani ndichimo, ndingadai ndakatodzokera kumusha, pamwe ndingadai ndakafa. Vakakomborerwa maKristu anoona kuti ndaive ndiine svimbo, iye zvino ndava nemai nemakwai. Vakakomborerwa maKristu vanorangarira marags avakanga vari, marara avaive vari, vobvuma pachena kuti ndakarwadziwa, Jehovha, makandiburisa matope, mukandimisa padombo. They understand the strength in the Lord of lifting men from the dungeon of the faces of sin. Mwari osumudza munhu, omugadzika pari nani. Vakakomborerwa maKristu vanoona kuti patiri pari nani. Maive nesvimbo maininini, pemu isingagari, mozviziva imi, muchidedzewa pachikoro nezita risiriro. Imi maiziva zita renyu imi, maizviziva, waive nenickname yaigwadza, but Mwari wakakukomborera wani mapoka miri kwai. Zvakaiye zvino anobva achema akati, "Kwai, dondigwirai paruoko gwaIsaka." Ah, ndinomuhla murume uyu, itirai mai nevana. Dzoita sekunge idzo dzisingadi kunyanyopinda. Varipo vanoda kuvandira kuseri. Kana achitsvaga zvikomborero kuna Mwari, anoti, "Mwari, tarirai chechi yenyu." Iye ari iye arida kurema muraini. Anoti, "Mwari, tarirai vhangeri renyu." Vaparidzi vanoda pekugara, ari iye anoda kuvhairira vanhu kumusha. Mwari unoverenga itsvo nemwoyo, unotiziva zviri nani kudarika kunyengera kwedu. Varipo maKristu akadaro. Ukamona achikumbira, unofunga kuti the intention is right. Kwai, ingorangariraiwo vana, ingorangariraiwo vana. Inini hangu andoita kunge ndisina basa, but rangarirai vana nanamai. Ini handina basa, musanyanyotarira nezvangu, asi vana namai yeti tinoziva nyaya yedu. Inzwai, maKristu aMwari, tine Mwari anongotichengeta zvakadaro. Hapana zvakanaka zvatinoita pamberi paMwari isu. We have got the Lord that loves us anyhow. Hapana chakanaka chataita pamberi paMwari, asi unongotida. But dzinondigwadza, murume uyu anobva ati, "Kwaya, ndimi Mwari, zviro kwazvo ndichakuitirai zvakanaka, ndichaita, ndimi makandipromisa." Kwai, ndimi promise, makandipromisa Mwari kuti kwai muchandiita sejecha regungwa. Imi ndimi Mwari makandipromisa. Takuda kubraiba Mwari, kuita kunge Mwari kuda kumukona. We cannot con God. Kuti kwai nekuti makandipromisa, saka ndichengeterei kuti makandipromisa. Mwari wedu agara ari kutongotichengeta zvakadaro. Varipo vanouya kuna Mwari nekuvandira, so vanoda kuuya kuna Mwari vakavanda kuseri kwezvisiri izvo, but Mwari wedu anotihwisisa. Inzwai, maKristu aMwari, Jesu kana akatarira mutadzi, anoona mutadzi ari munhu anofanirwa kuponeseka. Vaka vhesi 13 inobva yabudisa achikwai, chipo chandiri kuuya nacho pamberi penyu. Mwari wedu, we cannot bribe God. Ukaverenga Bhaibheri zvakanaka, mapisarema achinyora anototi zvose zviri mumakomo nenzombe ndezvangu. He owns everything. We cannot bribe God. Kana tichienda kuna Mwari, ngatindei nekuperera muzvishoma zvatinazvo. Ngatizivei kuti Mwari ane zvizhinji. We've got the Lord, we have everything in abundance. Haana chaanoshayiwa. Saka kana tichienda pachigaro chemusha, we've got nothing chatinowana chingabribe Mwari. Chinogona kuitika kuenda kuna Jesu sezvatiri. Ndosaka muimbi wekwedu achiti, "Just a closer walk with thee. Take me, Lord, just as I am. I come to you without any plea." Tinoenda kuna Mwari tisina chatinacho, anotibatsira takadaro. Hatigoni kumunyenga nezvatinoita, hatigoni kumunyengerera nemabasa edu. Kana akatarira, chinogona kutiponesa kutiona akatarira through the blood of Jesus. Saka tina Mwari atinoti anotida, vanhu vaMwari. Kana akatarira mutadzi, anotarira mukana wekuponeseka. Kana akatarira mutadzi, anoona Jacob achifanirwa kuponeseka. Rangariraika kuti mukomana atiri kutaura nezvake, Jacob, achibva kumba kwamai vake, akabva akangwara, ajuta mukoma wake. Saka paari kubva kumba, ari kubva akangwara, achiziva kuti naIsau havaunani, achiziva kuti patinosangana naIsau hapameruswa. Saka ari kutiza. Paari kutiza achienda kwaLabhani, ari kutiza achifunga kuti zvavharana, hatichafi takaonana zvakare. But Mwari wakamuchengeta kwaLabhani nekutsotsewa nezvose zvakaitika. Mwari akameka sure kuti Jakobho anorarama. Rega ndikuudze, munhu waMwari, hapana chivi chakaitwa pasi pezuva chisina kubvumiwa chichaenda. No sin will go unpunished. Unpunished. Zvivi zvose zvakaitiwa panyika zvisina kubvumiwa, munhu nemunhu achazvireverera pamberi paMwari. Thank God, Jakobho haana kufira kwaLabhani. Zuva iri raanofunga kudzoka, anotodzoka ikoko achidzingirigwa naLabhani. Achibva kwaLabhani achidzoka, achiuya kuzosangana nemukoma wake. Handizivi munamato wake mukati menzira kuti wakanga uri wei, but zvandinofunga, wakanga achinamata kuti, "Mwari, nditenderei kusangana nemukoma wangu." But dambudziko rinoitika, ari mukati menzira, anotumira vanhu kuna Isau. Ndo panoita dambudziko. Vanhu vaanotuma vachidzoka, vanoti Isau wati haadi kuti iwe usvike, anoda kuti musangane. Asi paari kuuya, ari kuuya nemasoja akawanda. Ah, ndo pakafira Jacob. Bhaibheri rinoti Jakobho wakatanga kutya audziwa kunzi Isau ane masoja. Mupfungwa dzaJakobho aiti, "Ndakaba utangwe, saka Jacob is nothing." Aifunga kuti pandakatora udangwe, Jakobho akabva abhaja, akapera. Vanhu vakawanda pavakatsotsa kumusha, vakatiza, vakauya mutauni, vakafunga kuti kumusha kwakasara kukafa. Rega ndikuudze, munhu waMwari, Mwari unochengeta vanhu vake. Mwari unoropafadza vanhu vake. Varipo vamwe vatakajuta tichifunga kuti tamubira, wabroka pabhizinesi, but iko zvino wakaita sokuti wamublesa. Mwari akaimprova kubva pachituckshop chawakaba, iko zvino ave nemasupermarket. NdiMwari anoropafadza vanhu. Jakobho wakafunga kuti ndakanyudza Isau. Little did he know kuti Mwari wakablesa Isau. Saka Jakobho paari kuuya, ari kuuya achifunga kuti ndichanomupa zvinhu zvaasina. Zvaasina. Verenga vhesi 22, vhesi 22. Vhesi ra22 Yes. iri kutiyo panapa. Zvino wakamuka usiku, Wakamuka usiku. Akatora vakadzi vake Akatora vaviri, vakadzi vake vaviri, navarandakadzi navaranda vakadzi vake, vaviri, navana vake navana vake vane 11, yes. Akayambuka Akayambuka pazambuko raJakobho. Ah, Verse ipapo 23. Ipapo ndo panondinetsa. Jacob Ari kuenda pamberi paIsau. Chaari kutungamidza pamberi pfuma. Kana ukaverenga zvakanaka, achiisa zvipoka zvipoka, akavaisa mumagurupu magurupu, achivatumira kuti pada Jacob angangobribike akabvuma zvinhu zvandinazvo. Aifunga kuti pfuma yake ingatenge kudiwa naIsau. Aifunga kuti pfuma yake ingavhundutsire Isau kusvika Isau avhunduka. Jakobho haana kuziva kuti Isau akanga ane zvakawanda kupfuura zvaaifunga, but munamato waIsau waive wekuda munun'una wake. Rega ndikuudze, munhu waMwari, vanhu vatinofungidzira kuti vanoda zvinhu zvedu havanee nezvinhu zvedu. Vamwe varovera mhiri kwemakungwa because they think kuti vanhu vari kumusha vanotambura, vanoda zvinhu zvedu. Little did you know kuti vanhu variko, Mwari ari kuvachengeta. Iwe, rega ndikudze, vatete vako iwe vausina basa navo, Mwari uri kuvaitira zvikuru kupfuura zvaunofunga. Paunorega kuita, Mwari anoita. Mwari anozadzikisa zvishuviro zvavanhu. Chero vamwe vasingatomuzivi, Mwari anovada nokuti wakavasika nemufananidzo wake. Vaunofanira kuparidzira, ukaregedza kuparidza, Mwari anongovachengeta. Zvawakarega kuchengeta mai vako, havako here? Variko, vanorarama vachichengetwa naMwari. Saka Bhaibheri rinoti waakusvika pedyo, Isau wakatora vakadzi akaisa mberi, akatora vana akaisa mberi, akatora pfuma akaisa mberi, iye ndokubva asara kumasure. Pfungwa dzake dziri dzokuti kana ndikaona auraya ava, ndoziva kuti akatsamwa, but if he spare them, ndoziva kuti ha, ndogona kumusvikira. Saka akatora zvinhu zvose akaisa mberi. Bhaibheri rinoti apa akatora, rangarirai kuti paari kuendesa vakadzi mberi nezvinhu zvaakanga anazvo, ari kuvaendesa iye ambonamata, aita munamato pamberi paMwari. Saka ari kuvaisa achitya. Paari kuisa zvinhu mberi, wakamirira mhinduro yaMwari, but ari kuisa mberi achiti, "Rega ndione zvichaitika." Ari kudoubta kupindira kwaMwari. Chiri kuita kuti adoubte, it is because achine kaguilty conscience mukati make. Varipo vanhu vari mukati memamarriages, but vari kurarama vane guilty conscience yevanhu vavakasiya vamitisa, vakatiza. Ari mukati memba, ane chimwana chaasina kumbotaura, chiri kumutambudza each and every day. Kana akagara mukati memba, hana inorova akanzwa zita remwana iyeye richitaurwa, nokuti haasati amuta. Guilty conscience iri kumukuvadza. Jacob, chiri kumukuvadza kapfungwa keutsotsi kaakasiya aita even after some years. Akakaita ari mukomana. Iko zvino ave nevakadzi nevana, but still zvichimo mubrain. Every sin isina kubvumiwa pamberi paMwari inokutambudza kusvikira mukufa. Chivi chose chawakaita chisina kutenderwa. Amen. Akaita sei? Vhesi 23. Vhesi ra23. Yes. Akavatora, Akavatora, akavayambusa parukova, akavayambusa parukova, akayambusawo zvaakanga anazvo. Akayambusawo zvaakanga anazvo. Vhesi 24, yes. Asi Jakobho wakasara ari Wakasara oga. ari woga. Mumwe murume akaita mutsimba naye Mumwe murume. kusvikira utunga hwatsvuka. Watsvuka. Bhaibheri rinoti akatora zvose zvakanga anazvo akaisa mberi, ndokubva asara ari woga. Amen. Paakasara ari woga, Mwari ndo paakabva auya, akati, "Chiregedza ndiende, ndinopa munhu wangu, munhu waMwari." Nemhaka yekuti ave woga, paakanga achine vakadzi nezvinhu, Mwari haana kusvika paari. Rega ndikuudze, munhu waMwari, at times zvinotsvaka kuti usare uri woga kuti Mwari agokusvikira mukati meupenyu. Amen. Chiri kuitisa kuti zvinhu zvinetse, it is because uchiri kufunga kuti bhizinesi rako riri kufaya, saka haunei naMwari. Chiri kuita kuti zvinetse, uri kufunga kuti ndichine murume, saka unofunga kuti kuprayer band ndeyeshirikadzi. Saka kana wakatarisa unoenda kuprayer band, unoti vane nhamo. Ndosaka pauchasara woga, Mwari ndo paachakusvikira. Jacob paakasara ari one, Bhaibheri rinoti umwe murume wakabva amusvikira. Ari oga ndobva aita sei? Murume uyo akaita mutsimba naye kusvikira utunga huchisvika. Akaita mutsimba, akagwa naye kusvikira kunze kwakuedza. Jacob pfungwa dzake dzakanga dzakazara nekutya Isau. Saka chinhu chose chaimuguma aifunga kuti Isau wauya kuzogwa neni. Apa ari kugwana ngirozi, yeti anamata kuti Mwari apindure. Chiri kumugwisa nengirozi kufunga kuti ndiIsau. Rega ndikuudze, munhu waMwari, zviripo zvatakanamatira mukati meupenyu. Mwari mhinduro yacho anayo, but dambudziko redu tine tuvi, zvimwe zvivi zviri matiri zvinoita kuti Mwari even paanoda kutiblessa tinoita mutsimba nazvo. Mwari paanoda kutikomborera pane zvatakanamatira, tinogwa nazvo. Jakobho akaita mutsimba kusvikira kunze kwoyedza. Ndobva aita sei? Vhesi 25. Vhesi 25. Zvino wakati achiona kuti haagoni Haagoni kumukunda, akamubata akamubata paudyu, akainingura nemitsimba naye, ezi udyu ikatyoka. Udyu ikatyoka. Jakobho wakaona simba ranga asina kwekutanga, nokuti akanga ari geared for war. Yeti ngirozi iri kuuya kuzomuropafadza kuti ipindure munamato waakanga anamata. Teerera unzwe, munhu waMwari. Munamato yedu yatinonamata pamberi paMwari, Mwari anoinzwa uye Mwari anoda kuipindura. Haikona kuita mutsimba nazvo kana Mwari wauya kuzotikomborera. Chinotitadzisa kuona mhinduro dzimwe dzaMwari, it is because tine zvivi zvatakaregedza kubvuma pamberi paMwari, zvatakabva tichitiza, zvichiri kutinetsa. Zvivi zvatakaita kunyange tichiri vana vaduku zvinofanira kubvumiwa pamberi paMwari. Mwari haarasi vanhu vake. Mwari anoda vanhu vake. There is no dustbin for human beings. Munhu wose anodiwa naMwari. Jakobho aidiwa naMwari, naIsau aidiwa naMwari. Awakaitira utsinye anodiwa naMwari, newewo futi unodiwa naMwari. Tinofanira kubvuma kuti Mwari anotida tose. Mwari anotikomborera tose. Amen. Verenga unzwe vhesi 26 usvike pa29, tipedze nyaya. Vhesi 26. Iye akati, Iye akati, "Chindirega ndiende, "Chindirega ndiende, nokuti utunga hotsvuka." Nekuti utunga Iye hotsvuka. akati, Iye akati, "Handingakuregei kuti "Handingakuregei muende kuti muende musati mandiropafadza." musati mandiropafadza." Akati kwaari, Akati kwaari, "Zita rako ndianiko?" "Ko iwe zita rako Iye akati, unombonzaniko?" "Jakobho." Iye akati, "Jakobho." Akati, "Zita rako Akati, "Zita rako harichazonzi Jakobho, harichazonzi Jakobho, asi Israeri, asi Israeri, nokuti wakarwa nokuti wakarwa naMwari naMwari navanhu, navanhu, ukakunda." ukakunda." Jakobho Jakobho akamubvunza, akamubvunza, akati, "Ndiudzei akati, zita renyu." "Ndibvunzaniko?" Iye akati, Hallelujah. "Unondibvunzireiko zita Amen. rangu?" Amen. Akamuropafadza ipapo. Ipapo. Haleluya. Saka Jacob, nyaya yake, azama, atiza, aita zvese, wapinda pamunamato, but ari kugwisana neprayer request yake. Chaari kutaura naMwari, ari kuti, "Mwari, Isau ndo yava problem. Ndakabudirira kwese kuna Labhani, ndakabudirira pabirthright, ndakabudirira, ndakamurova nesupu ndikabudirira, pamombe dzaLabhani ndakatora. Iye zvino nditori muroad, Mwari, but my last challenge, haleluya, ndiIsau. Mwari, chindibatsirai." Mwari ndokuuya kuzomupindura, but instead yekuti amire aterere Mwari, busy kugwisana nemutumwa. Pane maKristu akanditarisa vari busy kugwisana nemakomborero avo. Vakanamata kuna Mwari, "Mwari, tinoda zvakati." Mwari apindura, but packaging yayo zvauya nazvo haisiyo yavari kuda. Vari busy kugwisana naMwari. Iwe, dambudziko raumwe rauri kufunga kuti Mwari haasi kukuhwa here, chimbofunga kuti hausi kugwa here naMwari pakukupindura munamato wako. Dzimwe nguva Mwari paanopindura munamato yevanhu vake, anouya nefight, because zvinoda kutsvakwa naMwari pamunhu, pane vamwe vanofanirwa kugwisiwa ivo pekutanga kuti Mwari avakombore. Vanoda kutanga kudealiwa ivo first. Mwari ane vamwe vanhu vane maattitudes avanawo, anoti, "Iyi attitude iyi, munhu uyu handimukomboreri uyu. Ndikamukomborera akadai, tingaite dambudziko. Let me fight him first. Let me fight the character first." Amen. Mazuva edu tichikura isu kwedu zasi uko tine umwe akatenga 3 to 3 Yeah. paaipinda muchechi makiyi aiiswa muzvigumo neimba newardrobe nemota zvese kuti zvione. Saka pakumhorosa aizoshandisa zvigumwe zviviri kana one. Tikati ko kuzoti akawana Benz achadii? Saka dzimwe nguva Mwari anoona kuti, ah, let me fight this person first, ndipo mugadzira attitude, aziva kuti makiyi anoiswa muhomwe, womhorosa vanhu nemaoko ose. Come on. Saka Jacob ari kuti ye ari kunziye panapa, ah, iwe ndoda kutanga. Isau haisi problem, ndotaura naye, but iwe Iwe. Iwe. Hauna patience. Ndakakuti uchava rudzi ruzhinji zvawanamata, yes, but ndaizviita netime yangu. Ndimirire. Dambudziko rine vanhu vakawanda, havana patience pana Mwari. Vanoda kuti Mwari aite zvinhu zviri instant, ipapo ipapo. Ndosaka una tichida mamiracles eipapo ipapo, yet Mwari anodeala netime yake. Be patient, mirira Mwari. Mirira Mwari. Akaba birthright kuda kukasika kuti achibate. Akamhanya akanogadzira zvaakagadzira kwaLabhani kuti akasike kuda kupfuma. But Mwari ari kuti, panyaya yandakakuudzai yekuti iwe uchava baba verudzi ruzhinji, ndichaiita, ndakuiita iye zvino patime yangu. Wait. Vanomirira. Inzwa Lucy, mwana wamai vangu. Vakomana vava kumhanyisana navo uri form 3 ava, hauna kwaunosvika. Mira. Mirira. Wait. Vasikana ava vauri kumhanyisana vari form 1, wait. Mirira. Chimbomira. Kwamakuenda kuzasi kunjuzu uko Mira. kuti munopiwa bute rekubhema kuti Mirira. hembe dzitengwe paflea market, Mirira. wait on prayer. Udza mudhara pakuseni uchibuda, takuenda kunotengesa. Mwari, haleluya. Mukatendera nhasi, tinodzoka tine chingwa chevana. Mwari akakupa 5, tenda Mwari. Akakupa 10, tenda Mwari. Wait for God. Mirira Mwari. Saka akabva amira, anzi ndokugwisana nomutumwa. Ah, kwai ndokugwisana naye. Ah, unoziva Mwari kana akaona kuti munhu ane problem, anomboda kukupedza simba so. Kamwe kakupedziwa simba naMwari hakusi kuraswa. Kuti udzikame kuti uyu haakomborereki kana akadai, rega ndimupedze simba. Saka hanzi akabva abvuniwa, ndokusara manje dzavhunika dzisina power. Mwari akati, iye zvino wanaka manje. Munamato waunganamate nhasi, hama yangu, ndewekuti, Mwari, fight me. Chokwadi. Fight me. Ndo munamato watonamata kuti, Mwari, inini mukasa, if you cannot fight me, Mwari, hapana chinoitika mukati. Fight me. Kana mandigwisa, Mwari, ndivhunei. Amen. Wavhunwa. Mwari ari kuzama kukubvisa he's trying to get you out of yourself, Amen. kumbokubudisa mauri, Mauri, because unozvifilinga. You think things they do because iwe uri zvauri, yet Mwari ari kuti, ah, I need to fight you first. Ndikapedza newe, ndobva ndapedza newe. Saka dzaka dzavhunika dzisina power manje. Gumbo ratyoka, dzachiti kwavava. Amen. Apa dziri kuziva kuti mukomana ari kuuya ane 400 masoja, mukomana ane hasha, hapachina pekumhanya. Kufamba hachagoni kufamba. Akuchikamhina manje ari pamberi paMwari. Ah, ndopaakatanga kurangarira pachena zviri zvese zvaakaita. Akabvuma pamberi paMwari kuti, Mwari, ndakatadza. Mwari, rangarirai, ndimunotaura kuti in our weakness your strength is made fast. Muutera hwedu ndo mune simba renyu. Mwari, this is your time. I cannot face Esau in this state. Haleluya. Iyi nguva yenyu, Mwari, ini ndapera. Ah, mudhara akabva ati, zveshuwa, kana mapera ndo mune simba. Inzwa, hama mudikanwi, usacheme kana uri shirikadzi. Ya mukupera kwesimba ndo pane simba raMwari. It is in our weakness where the strength of God is seen. Vakakuseka vachiti hausina murume, iti kana mukandibaya paushirikadzi, mabaya simba. Vakakuseka vachiti hauna mari, mukandibaya pakutambura, mabaya. vachiti wapera iwe iti akana mukupera kwangu simba ndo parinouya. Ah, usacheme hama mudikani kana zvichiita senge zvapera. It is in our weakness patinopiwa simba naMwari. Ah, wakamitiswa, yes. Vari kuseka wakamitiswa, hausiri chunhu. Pavanokubaya vachinyongonya pakumitiswa, vari kupresa simba. Namata kuna Mwari kuti it is in my weakness. Amen. Mwari, ndava weak. It is your turn now. Uya. Take your turn. Saka hanzi akabva avhunwa, ndokutanga kufamba Amen. kunosangana naEsau. Achifamba mbichana mbichana, apera simba. Ah, Mwari akati, "Ndauchikugadzira mablessings manje." Ndakuvhuna. Ndokuvhunwa. Unoziva, pane vamwe vanhu vaunototiwodziva kuti uyu dai asina kuvhunwa, haihwisisa kuti chinonzi chirikadzi chii. Mazuva ake achitaura pachena kuti motitorera varume vedu, chirikadzi dzonetsa, chirikadzi dzechidiki dzakazodii, kamwe kamuchenero kamunoita unotozoona nemusekerero umwe aunoita. Mwari wovhuna hake, mombosarawo musina kuti muhwisise, kuti mumbohwisisa. Mwari kana achivhuna pa Amen. kuitira kuti uone zvaunga usingaoni, Amen. kuti aa, zvinogona kuita kuti murume anoshaya senti mumba, haumutuki kuti hausi murume iwe, ita sevamwe varume. Zvinoitika kuti one day ndimuchasara mava murume, mava mukadzi pamba, musina wekutaurira kuti ane mari ndiani, kuti mugohwisisa kuti inoshayikwa mari. It is and the fight with God Amen. patinoona Chokwadi. utera hwedu. Kwanzi mutumwa akabva ati, "Zita rako unonzani?" Zvikanzi, "Nonzi Jacob." Zvikanzi, "Kubva nhasi hausiri Jacob, Asiri Jacob. wakunzi Israel." Israel. Tina Mwari anoshandura masituations edu kubva mukuvava kumasituations anotapira. Anotapira. Tina Mwari asingatisii takadaro. Chokwadi. Yes, tanga tiri matrickster nezuro. Yes, takanga tiri vanhu vakaipa zuro, but Mwari anoshandura masituations. Chokwadi. Taisekwa nezvigamba zuro. Mwari anoshandura masituations. Takanga tiri vemabhizinesi asiri ekutengwa, but nhasi tisu takutengegwawo. Tanga tisingadiwi pabasa, tiri vekusemewa. Nhasi tisu takunzi, "Your Excellence, sir." Amen. Takanga tisingagoni kusainawo, but nhasi tisu takusaina. Mwari anoshandura. Kuno vanoresla naye pamunamato, Amen. vanomira varipo pamunamato, Mwari haavasiyi vakadaro. Anobva pavari ashandura. Be in the presence of God and God will change your situation. Mwari haakusiyi wakadaro, hakusiyi akadaro. Pane minamato iri kufanirwa kupindugwa nhasi, Chokwadi. but ichapindugwa through a fight. Chokwadi. Bvuma kugwisiwa naMwari. Chokwadi. Pane ari kuti, "Mwari, ini ndigwisei. Mwari, fight with me. Fight with me." Ndakanamata Mwari, but handida kuziva kuti dambudziko riri pandiri. Chokwadi. Ndaiseka vana vatete ndisingavaoni sechunhu, but Mwari, ndioneiwo. Fight me, even break me, kuti mugone kundikomborera. Chokwadi. Kana zvichireva, Mwari, kuti nditangire from scratch, ndimbotanga pascratch. Wawane kuudza vanhu mabusiness plan, iwe mari wakatoba kukambani kwawakaba, but iye zvino unokufamba uchitaura, "Ndakatanga ndisina chunhu." Iti, "Mwari, chimbondivhunai." Chokwadi. Ndivhunei, Mwari, muite zvamunoda neni. Chokwadi. If it means breaking me, let it be. It is better to meet my brother Jesus ndichikamina. Mwari, zviri nani ndikuonei, ndisangane nemi musi watinosangana Kristu ndisina chandinacho. Zviri nani ndisangane nemi Jesu Amen. ndiri murombo. Zviri nani ndisangane nemi Kristu ndisina, ndakaremara, ndisina Amen. kuprofitwa kuti ndisatsamuke. Haleluya. Amen. I want to meet you, Jesus, Amen. limping. If it is so, let it be. Let it be. Chokwadi. Let it be, let it be. Amen. Let it be. Amen. Aripo here ati, "Mwari, Amen. ini ndivhunei"? Kana zviri izvo kuti kundivhuna ndokuchaunlocka mablessings angu, let it be. Vakadaro, sumudzai maoko tiwane munamato. Baba vari kudenga, tokutendai. Tasumukira pano nokusumudza maoko kubvuma kuti kana zvichireva fight, tigwisei, Mwari. Ishokwadi. And a fight we are ready to lose it. Hatiiwini, tozviziva. Mwari, kana muchivhuna, vhunai, Mwari. Chokwadi. Takatemba nevana vedu. Tikafunga kuti imi hamusi chunhu, tikatemba nemasavings edu, tikafunga kuti hatisi chunhu, tikatemba nemakambani atosenzera, tikafunga kuti hatisi chunhu, tikatemba nenyika dzatava dzine maeconomy ari stable, tikafunga kuti Mwari hamusi chunhu. Mwari, kana zvichireva kuti mutivhune, mutivhune, vhunai kuti tigogona kusangana naIsau tinemi, nekuti tikasangana nemuvengi musipo, tine zvinhu zvatinazvo, tinoparara. Tikasangana naSatani tine mari yatinayo, tinopedzwa nemadzimai. Tikasangana nemuvengi tine zvatinazvo izvi, Mwari, hatimiri. But kana tikavhunwa nemi, we are going to meet whatever challenge that we face in life imuripo. We are ready, Mwari, kuti mutigwise pafungwa dzatinadzo kuti tigonaka. Muzita raJesu tonamata, amen. Ungatore hako pasi nerufaro rwaro rwese, asi ndipe hangu Jesu anogara narini. Tsitsi dzake dzakadzama nerudo rworukuru rununu rwakakomba chitsidzo cheupenyu. Ungatore hako pasi, undipe hangu Jesu anondinyaradza mweya, naye ndinozoimba. Tsitsi dzake dzakadzama nerudo rworukuru rununu rwakakomba chitsidzo cheupenyu. Ungatore hako pasi, undipe hangu Jesu, ndione kufara kwake kondifadza munzira. Tsitsi dzake dzakadzama nerudo rworukuru rununu rwakakomba chitsidzo cheupenyu. Ungatore hako pasi, undipe hangu Jesu, ndinosimbira muchinjiko dakara ndimuone. Tsitsi dzake dzakadzama nerudo rworukuru rununu rwakakomba chitsidzo cheupenyu. Tsitsi dzake dzakadzama nerudo rworukuru rununu rwakakomba chitsidzo cheupenyu.